ndozvisenga sei izvozvi ezvo hembu wanditengera mabhachi ko wati wangodipa mvura yemugomo matanda pane kumhanya kumashopu kwezvi kunotenga mvura ndangodipa yemugomo ndangozvimwirapandachiitira kuti kamvura iyi haungamboti iwombomhanya kumashopu sekuru vanyu kwakuita here aiwa matanda ngatiite zvinhu zvizvongoreaiwa itazvo zviri kopeitemati mvura iyi yakatoiswa daily board kuna daily board daily delight daily board aiwa ndipo shamwari ndipo mvura aiwa kuna kuti mune chimukaka bcause ukaona vedaily board vakutoisa chimombe chikaichi kuna kuti pane kamukaka karipo nekakutapira karipo aiwaiwaiwairi kuramba kaandatesera mandatesa kana aiwaio ndipo mvura inoite mukaka iwo wanditengera mvura watachido chanditengera mvura wakubvisa mukaka mvura yawanditengera wabvisirei mukaka wacho wabvisirei aiwa ndipe mukaka amati muda mukaka kandangotenga mukaka ndapika tii kumvura ndaanayo asi watenga kudelbodika ndaitenga kudelbod saka ndipe mvura yedelbodi inenge inekamukaka kanenge karimo